Chipatan chekwa Jesus ndipa working 40 temi accuracy 40 temi accuracy mirapa position accuracy ndeve kwangwa ndivo mapanzi angwa ndivo ndezve kwangu izvo ndizvo musarambe makadarara ndati ndidere mani ndeve kwangwa ndivo mapanzi angwa ndivo ndezve kwangu izvo ndizvo musarambe makanyarara ndati ndidere mani makaramba makanyarara imi ndati musango dekara inini zvimwe zvacho izvi zvazonyanya pawakenye makadaira ndinozoshaura ndozogofarirwa ndogotambirwa mageto yutsi nemabhebhi vachindifarira ndichingofamba mari vachingondimwaira imi zvimwe zvacho muchazvionera ndati ndeve kwangwa ndivo mapanzi angwa ndivo ndezve kwangu izvo ndizvo musarambe makadarara ndati ndidere mani ndeve kwangwa ndivo mapanzi angwa ndivo ndezve kwangu izvo ndizvo musarambe makanyarara ndati ndidere manzi makaramba muchindisapota vatipe kure tichaenda tichifamba nemota ndati toti tinosvika musazoti idini ndava kudhipisa munofana kungojamba pandinoimba munofana kungotamba musangoramba kamuchisunga chamba pawakenye ndinofana kumbofara mageto yutsi yotidaira ndeve kwangwa ndivo mapanzi angwa ndivo ndezve kwangu izvo ndizvo musarambe makadarara ndati ndidere mani ndeve kwangwa ndivo mapanzi angwa ndivo ndezve kwangu izvo ndizvo musarambe makanyarara ndati ndidere mani makaramba makanyarara imi ndati musango dekara inini zvimwe zvacho izvi zvazonyanya pawakenye makadaira ndinozoshaura ndozogofarirwa ndogotambirwa mageto yutsi nemabhebhi vachindifarira ndichingofamba mari vachingondimwaira imi zvimwe zvacho muchazvionera ndati ndeve kwangwa ndivo mapanzi angwa ndivo ndezve kwangu izvo ndizvo musarambe makadarara ndati ndidere mani ndeve kwangwa ndivo mapanzi angwa ndivo ndezve kwangu izvo ndizvo musarambe makanyarara ndati ndidere mani makanyarara ndati ndidere mani